kuti akaenda kudoro anouya kumba asina kupfeka hembe dzinodonhera kudoro kwaanenge ari, anozodzoka kusena achitsvaga hembe kwazvinenge dzadonhera. Anobudisa secret yomubhedhuru achienda kunwisa doro, achiudza vanhu kudoro kuti kana ndiro mukadzi wangu mubhedhuru tinenge tichidai. Vanhu vanenge achiudza vaya vanenge vachimutora mafotos pamafoni, zvokuti vanhu vese vano mafoni matachi, hakuna asingazive kuti kana ndina baba vamubhedhuru tinoita sei. Vanhu vaikanda ndasangana navo vanenge vakundiudza. Ndodzoka zvekare kuti nhai murume wangu, ndizvo here izvozvo kuti chokwadi zvatinoita tiri mubhedhuru, secret yomubhedhuru uri kwanga uchibudisa kuendesa kubhawa. Uri kuda kuti vanhu vauri kutaurira kubhawa vandiite sei? Unonwa doro zvokubvisa hembe kuyo uri pedzi pamba. Uri kuda kuti inini ndiite sei? Kuonerwa kwako, kuonerwa kwangu. Uri kuti ndifambire kupi? Ekonola ndisina kana chimiro muraini kana muvhireji. Nekuda kwako, nekuda kwemukosi wedu. Unombozvifambisa sei? Ndakamboenda kumba ndakasvika ndakazvitaura. Ndakati inini baba mushandi nochikonzero chekuti murume wangu tarisai zvaakuita.